In a dramatic turn of events, a podium collapsed during the launch of the War Veterans Support Program on Saturday in Manicaland province, casting a shadow over the occasion. Sanabino mashuka tuna kuti aiwa a podium yatuna kuti wakomana vachirolla out aiwa the presidential War Veterans Support ponkonzi a podium yodona zvashamisa vanhu zvakukona kuti aiwa yakuunza ma secret concerns kwakomana on the ruling party ZANU-PF ndiri subscribe or like on the bell icon tipine panapa with the news update mzimba yabudanyira chiti the launch part of President Emmerson Mnangagwa's ongoing political initiatives was made by this unfortunate incident, drawing attention to growing discontent among some party members. A ZANU-PF source opposed to Mnangagwa's third term agenda shared their frustration, stating, "Podium yadona ku war vet launch on Saturday in Manicaland province, referring to the unexpected collapse of the podium during the event." The source further expressed discontent with the conditions surrounding the event, emphasizing, "Dzorera imweya wemagamba mundima maswedera pedo nekuchimoyo apa muchiziva kuti chimoyo hapana kana toilet zvayo apa vanopa chingeta havana kana allowance, calling attention to the lack of basic amenities to Chimoyo and how those tasked with safeguarding the area receive no allowances. In a powerful statement, the source concluded, "Midzimu yenyika inotsamwa varume," suggesting that the spirits of the land are angered by the neglect of the veterans and their struggles. Ndo mashuka ari kubuda nyuko panapa vanhu vachiti aiwa midzimu yenyika haisi kufara patinoona kuti mutungamiri wenyika faction yavo iri kupusha for 2030 ichizama kusilensa war veterans. Tinoona kuti aiwa vanhu vakudrowa panapa vari kuopposa this 2030 agenda but varipo the ruling party vari kuti aiwa midzimu yakatsamwa haisi kufara nezvamuri kuita just because youare destroying and collapsing the country. Vari kuya panapa vachivati vakomana regerai zvamuri kuita izvi just because zviri kukonzeresa kuti imimi mega maallies ndimuri kungobenefita but the rest of the citizens they are suffering. Tudze mafunguro enyu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi pina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.